Mga sangla mga malu. Hoko. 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 America, macho. Hoko. Hoko. Guyo kana gwa imbwa manje tineta kato shatirwa sokushatirwa zviya akungo imbwi pose pose ipapo takaimbwa nokuti verudzi rwekedu kaona voimba guyo uku kaichero kuri kurwa havachadzokeri kumashure vanotopererapo. War has been declared. The song for battle by the Shangani tribe reverberates with acoustic rhythm, raising emotions and reading the ancestors buried deep in the dry, dark savanna fertile sands of Chilonga, the center of the conflict for war against the living. Man is battling against grass, Lucerne versus sorghum, years of tradition, farming and culture now feeling threatened by big business talk. Words like commercial, investor, Lucerne grass and dairy are loathed here. They represent everything that is not needed. Close to 50,000 people supported by the communal land farmers fear life as they know it and want it is about to be changed forever. The conflict is nigh. To them, they face forced evictions, and as a minority tribe, the Shangani feel undervalued. This is after government said it had found an investor who will bring irrigation to the dry area by drawing water from Togwe Mukosi Dam. This project, if managed well, will turn Chilonga into a green belt, transforming life and changing fortunes. Government through local government minister July Moyo said the community will not be moved, but will be allowed to keep 5% of their land while the rest goes to grass farming and cattle ranching for their benefit. The explanation from government, while sounding sweet, the community is unhappy because of years of mistrust between government and citizens. The hesitation to embrace the deal and animosity against it is understandable. We have been lied to a lot. Never again. That is the message coming out from Chilonga. Leave our land, the Shangani have declared in a war cry. Ndinonzi Abraham Hasani Chitsange, ndiri mugari wemuno. Kutanga kwamadziteteguru edu akabva kwaMupapa, vakatamiswa nenyaya yemapurazi. Ndakazoberekwa hangu muno 1965. Ndikagara muno, hondo ikauya. Tikatakurwa tikaenda kwainzi kukipi Chilonga. Ndo kwatakandogara kudzamara hondo yapera. Yapera hondo
1980 ndo patakazodzoka kuuya kuno kudzokera kwatanga tabviswa nehondo tichiendeswa kumakipi from 1980 1990 ndipo pandakarovorawo mudzimai ndikaitawo vana from there 1990 ndakaita vana 10 nemudzimai wangu uyu wandigere naye. Ndakatanga kurima 1996 ndipo pandakatanga kurima zvikandibetsera kuti vana ndikavaendesa kuchikoro. Ndavaendesa kuchikoro ndine vana vakadzidzawo vamwe vakatogirajuweta kuita nanikiri graduation kuGreat Zimbabwe. Saka but pari zvino ndichinavo vamwe vanokwana kuda 4-5 vachiri kuda kuti ndivadzidzise. Havasati zvavo vasvika kuzvikoro zvekumusoro. Ndiri kumurimi kudero ndava nezvinhuwo zvakandiitawo kuti ndizviwane zvichiburikidza nokurima kwacho ikoko. Ndakaita matrekta 2 ndo ari kutondibetseredza kuti kurima kwangu kudeni kuendeke. Ndakaita matrekta 2 mapickup mamota 2 lori 1 ndiyo imwe tirakita yacho number 1 yandakabata pano. Tandiri kurima mumunda mapfunde ndo andiri kunyanya kurima. Ndinorima futi ndichiti vana ingwevu tinodhilivhara but yangu contract zvikuru sei kana iyo GMB iro gore rino ndine about kuda 4 tons dzandakaendesa kuGMB. Kunanikiri kuDelta ndakaendesa 11 tons dzepamba kutora nedzegroup ndine nanikiri. Ndine mamota 2 magonyeti akatoenda kuDelta. Saka ndiri ndo mota imwe yacho iyi Isuzu 3 liter. Tractor imwe yacho ndio Ford nanikiri 6600 yakabva muhoi. Saka izvezva ndiri kunzwa kuti vanoda kuti titore ruvhu ratinoshandisa tozosara tichibatana nei. Iyi ndiyo futi lori yacho iyi iri kubva futi mukurima. Iyi ndiyo trera yematrekta anodhonzwa tichiita kuti zvinhu zvibve mumunda zvichiuya kunanikiri. Nyaya yari kunetsa ndiyo yatisingazivi kuti zvinobva nepi. Isu tiri kuona sekuti kuda vanochochora kurima kwatiri kuita kuti isu hazvitifaniri. Ndiko kwatinozvitorera kuti kuda hazvitifaniri kuti tiwanewo zvinhu zvinotibetsera mukurarama. Ndo zvatiri kuzvitora saizvo. Kuti pane zvimwe zvatakatadza isu hatizvizivi nokuti kana ikomo materium hamusi mumapurazi kuti anhingi kana kuti varungu. Inzvimbo yatakabva nayo kubva ipapo pakatamiswa 63 tichiuya muno ndemedu. Saka takamutamburirawo muno tichiti varungu hatidi kuramba vachidini vachitivhisa isu vanhu vatema totofanirwa kusara tine vhurani redu. Saka ikozvozvozvona zvakutotora futi kuita sekuti takurwisana pachedu sei. Tinongoziva kuti murungu bari murumboka wacho takambomuona achiti unotora masemburo kuchipinda polls one of the days. Tikati aiwa siyana nezvaunoda kudini zvaunoda kuita ivhundirani dzokera kwawakadini kwawakatorerwa kwako kana kuri kuti wakambotorerwa rimwe purazi kunogwa kusiko kwako. Hazviiti kuti kwawakatorerwa uripirwa nekusiri kwako. Ndozvatakatomudza murungu wachoyo. Isu hatingabetserwi nenhanikiri nekambani yemunhu
tiri kuti triangle ndo vakabva vabereki vedu kana madzikuru nana baba vedu chii chiri kutibatsira. Kambani kana kaita nazvo zvainoita mukambani inenge ichishandira iyo nemhuri yani yavo, hapana kubatsira munhu. Tikadaita tichibatsirwa nevakabviswa muhipovha nevakabviswa mumalilangwe nemugona renzonga vachibatsirwa zvetione kuti kwakatanga kutorwa ndoko kwatinofanirwa kudzidza kuti tinobatsirwa. Kana iko kutirango tichiona tisina zvatinowana zvatakabvira kutriangle kokuno ndiko kwatichabatsirwa kana zvaita sei. Kana uyu anotaura murungu unoda kuita kambani inopfuura kana Hipo Valley. Hipo Valley izvozvo hapana kana vana vedu vanowana mabasamo. Vameno vanongouya vanongovuyisana ivo vechivekama vachidini vachipinzana. Izvozvo ini wangu mwana wakatograduate haana nebasa waone makore maviri tinaipo pamba. Saka zvinotibatsira tozobatsirwa newebundo zvinenge zvichibva kupi. Hatidi kana kumborimirwa nemunhu, tinongoda kuzvirimira. Tatizo kutirango zvakakona sezvo zoita kunoku. Hatidi manhema kusora tichidini tichinyeperana, hatidi nyepa, hatisi vanana isi. Takazviona tiri kutaura kuti nguva yahondo taivimbisa kuti kwai varungu vachatishandira isi, tiri kutoshandirwa izvezvi. Nguva yahondo taivimbisa kuti mabhoromana anga muHipo Valley machaita edu ndedu izvezvi. Hatidi nhema isu, hatiyamwisiri runonzi munwe. Aiwa, hatisori tichidero. Hatina kana mbonanikiwa neuniversity negovernment. Government yakavisa vanhu vezano vaitoti tiri kuita mastructure vataura zvemansaka ndipo pavazopinza kuti mazotitendera kuti tirime bundo. Tikati kwete hatidi zvebundo, ndanimotsvaka nzvimbo isina kana chii kana vanhu muisemo munomuwo ndemani ndemedu. Plus university weyo takanhanikira musi watakasangana naye pachipinda pozo wakatiudza kuti iye kana venhanikiri wakatoti kuti iye unoda 2000 hectares. 2000 hectares vachida 10 hanikiri dzimwe 8 dzinoda upowani. Munoona tisada kuswera tichida kunyeperana kana kuti tida kutorerana nzvimbo nemapurani. Hatidi mapurani akadero. Ndo mafunde andapura ndikabudisa achienda kuJMB nekuDelta. Awa manhanikira ndozopa mombe dzangu kana dzakushayiwa chikafu. Nehuku nezvose neshiri dzise dzamunoona dzichiva idzi. Ya ndizvo zviri kuita uku. Hapana profit kwatiri. Isu profit yedu ndiyo mafunde atiri kurimawo. Ndizvo zvinotiraramisa. Ndizvo zvakatotipa zvinhu zvatina, ndizvo zvakatipa zvedzimba zvatinazvo. Tairinhanikira muzvimba zvematanda zvemambuko. I understand Shangani. Apart from kurima, teaching futhi. Tinoita kurima nokupfuwa mombe. Ndizvo zvedu. Nongorima magadheni ewo kuti tikwanise kuwana chii? Tikwanise kuwana murivo. Hatina tangotaura kuti zvose izvo zviri kuda zviri kurongwa hatizvidi. Iwe takatomirira mhinduro kuti vave nemhinduro yacho kuti zvatakubudza ziya kuti hatizvidi zvava papi. Ndo matonhanikira kana tanhanikira mapunde acho. Awa marara asara mapunde atoenda kwana Delta nana GMB. Ndio nhanikiri yacho. Anonzi chii mapunde aya? NS 5511. NS 5511. Asi pachishangani munomati chii zita renyu munomapo? Mavele otsvuka. Mavele otsvuka. Mavele otsvuka. Atiriso kusvika bwala. Mapunde matsvuka anoshandiswa kuti kubika doro. All right. So, how long have you been doing this? 96 till now.
ndo mapunde atiri kurima tichirimira Delta kana GMB tinoipa iyo hurumende yedu ichiwana kuti tinoisapota nemapundewo vachitora tax zvose zvinenge zvichidiwa takatoimirira mari yeGMB kuti tibhadharwe izvo hatisati tabhadhara vanga vachibhadhara 21,900 RTGS. So even amunodelivery direct kuDelta amunobhadharwa neRTGS? Tinobhadharwa futi neRTGS but iyo inoita 23,400 RTGS. 23,400 for a ton? Per ton. So ukasupplya 4 tons? 4 tons GMB, 12 tons ndodzazoenda kuDelta ndakabudisa ini but negroup takaita mamota maviri kutoreva kuti 30/2 yoita 60 tons. Sorghum is the mainstay of this economy. Kids have been raised to university on the back of hard work by women who toil these fields. The crop and its benefits are so obvious. Cars, tractors, and livestock are part of a Chilonga community. Those who come from this area are content with the life they live and don't have any dreams or imagination of anything considered better by men. Mothers, sisters, and aunts added their voice. The pain and the fear of the unknown, which is evident in their eyes, betrays the burden in their heart. Zvotifadzi. Asi hatifadzi nokuti tikarimwa uswa tinenge tisina chokudya, tinenge tisina zvokutibatsira kuti vana vedu vawane kuenda kuchikoro, nokuti kurima uku ndokunotibatsira kuti tiwane kurima. Kubva zvatagara muno ini ndakawanikwa ndichiuya kuno tisina chinhu, asi izvozvi zvinhu zvose zvatinadzo nokudzidzisa vana chikoro tazviwana nekurima, tichikuenda kumunda tichingorima. Murume wangu hakuzivi kujota, tinongoita basa rokurima tichingouya nawo mapunde tichipfuura izvozvi. Tabuda izvozvi tikapinda tinenge tichipinda tichingorudza zvososona kana kuchizishanda. Ukabudamo munenge muchizvikwenya kumeso uku nokugwadza kwazvo, asi kana tapedza zvotifadza nokuti tinenge tichiwanawo kubatsirika paupenyu nevana zvose nechikoro, kuwanawo kuti uwane chigayo, uwane sipo, kurima ukoko tichingoshanda nemapundewa. Tangovonawo vanhu vanongouya vachingoti kwai toda kutora minda, vachingofamba vachipega tichitoda kutora tigorima Loseni. Saka isu tichiti Loseni haidliwi, Loseni haina profit, haina zvachinotipa. Saka isu tajaira kuti kana tichirima tinowana zvinotibatsira kumunda, ndokwatoshanda ukoko tichiwana zvokutibatsira. Ng'ombe dzatinadzo nembudzi zvose tazviwana nekurima. Uchitengesa uchindotenga ng'ombe, uchitengesa uchitotenga mbudzi, uchitengesa uchiwanawo huku, uchiwana nguruve yamuona ichidla iyi yabva muku. Handiti inotodla zvinhu zvakarimwa. Kana pasina izvozvi hairarami nguruve iyoyo, inorarama nekuti tinorima tichiwana mbudziwo. Izvozvi ndoitira kuti ndakaitenga iyoyi kuti igare muno ijaire pano, kuti iwane chikafu ichochi chatarima ichochi, manhanikire iwawo atapurawo. Saka tokugadzira kuti tideni tigopa futi nguruve, mombe anobatsira futi iwawo. Izvozvi baba pasina chikafu tinotora manhanikire iwawo nguva dzokuti nzara muna October tinenge tichipa ng'ombe tichidla. Saka zvose izvozvo zvinobva kupi? Kumunda. Isuzvo izvozvo toona zvichitiremera nokuti isu zvokutenga zvacho mari yatowana mumapunde nemari tichawana kuLoseni, toona sokuti isu mari yatowana kumapunde tinowana mari yakawandisa nokuti inotibatsira. Vana vamahwa vachitaura baba vekwedu, tine musikana aenda kuboarding kunhangira akagraduate, tine mukomana anga achidzidza ari kuSendandoni ari form 6 izvozvo tichida kuti aende kuBulawayo kuuniversity. Saka izvozvo zveLoseni nokurima kumunda zvinototishungurudza isu nokuti tozviona kuti hazvitibatsiri. Chinobatsira chaicho kundorima kumunda ukoko tichiwana nhanikiro. Patachata ini 90 tichingorima tichidero, tichingorarama tichingodero nekurima. Hatina kuzorima chimwe chinhu, hatina kuita chimwe chinhu, kungorima. Izvozvi kuchembera ndimozviona ndakura nevana vangu 10 vavo nichingochengeta nokurima.
tichishanda zvinogwadza panguva dzokusakura tinonge tichishanda nevanhu tichingobatsirika. Hakuna zvatingaita tongoti tiri kutoshungurudzikisa mumwoyo yedu nokuti zvinotigwadza, nokuti kana tichifunga kuti tobva muno tondoiswa uku kusina zvokutibatsira, tozviona sokuti tinenge tiri kushungurudzwa nokuti hakuna upenyu hwachararama hunotifadza, nokuti zvatinenge tichiwana uku nezvataiwana muno zvinenge zvine musiyana. Tinenge tiri pakunhamo yokushungurudzira nevana zvese nezvifuyo zvatinazvo zvinenge zvichidini zvichingotambura, hapana chazvingabatsirika nazvo. Saka zvinotigwadza nyange kuvati hativati, tinenge tichingoti torarama sei, zvofamba sei, togodini kana zvadai zvatongori kuda kutoregwa muminda yedu yatakuriramo. Inyaya yekuti parimwe hoswa hadzifari zvachose kuti zvokutamba, asi kuti ndonoshawa kuti ndingadini mukati memwoyo kuti mwoyo wangu ndogwadza zvokureza, ndokuti ndo pandotowanawo zvose zvandinazvo ndo pandozviwana. Vakangovatora tichaendepi? Vari kutanzi vanokurimirai 5% zvanga panenge pari padiki saibeseri chungu. Vana vandinawo 4 vagodzidza ne5% ndigodya 5% yeuswa. Hazvibatani. Ndajara rangu kuti mafunde ndo andaingoda wana manjirima. Ndisati ndawana mukana. Asi kumusanganise ninge chitwawo tongoendawo. Tichinzwawo kuti vanenge vachiti kudini. Saka baba vataura kuti panapa ndo pane rukuvhute rwevabereki vavo, imimiwo mato pano mukawana zviri nani hamungadi kubva here? Ina handidi kubva. Handitodi. Mukapuwa zviri nani nehurumende yenyu? Kana kutopiwa handidi, zvandorarama ndinoona kuti zviri nani kudarika zvandinoda kundipa izvo. Nekuti chero kote nacho tiri kunorimira hurumende chishava mari yekubhadhara. Chava chazogona chi? Beta ndizvishandise nesimba rangu. Ndoona kunge zviri nani. Panyaya yeLuseni chinhu chinototishungurudza kana takagara. Luseni iyoyo hatimboidi. Dai vachiita zvana Delta zvavanoita kuti vanouya vachitipa mbeu tichirima tichivatengesera vana ingweu tichiendesa kuJNB, kwete zvokuti munomba uye vatore varime ivo. Zvinhu izvozvo hazvitibati zvakanaka. Vangotaura nyaya yeLuseni kana BP yangu inotobva yatoshuta nenyaya yeLuseni, nokuti Luseni chinhu chatotishungurudza muno. Kana rugare chaiyo hatisisina nenyaya yeLuseni. Tinofamba mumusangano umomo vakambouya Minister Parents Shiri kwaChilonga tichivaudza izvozvo kuti nyaya yeLuseni isu hedu tiregei takadai. Nyaya yeLuseni ngaimbori mwaoko kumusoro kwavo koko. Isu vatirege tichingorima zvatagara tichingorima vana mapfunde chii mhunga chii tichizvitengesera. Nyaya yeLuseni no. Luseni apa. Maramba. Luseni kana. Hatitoidi Luseni. Dai vati vanouya votipa sezvinoita vana Chibuko votipa makontrakt torima isu tichivatengesera. It's better pekuti ivo varima. Nokuti vakangorima isu tizoziva kuti muno tichatobvisiwa. Saka zveLuseni hai sarendi. Asi ndedhenderi Luseni yacho iri kuda kurimwa? Tanzwa kuti inoda kurimwa nadhenderi. Ndianoda kurima Luseni kuti azosenga achienda kuChina kutofidha mombe dzake makambani ake ukoko. Ndiani akakudza izvi? Vakaenda kumusangano kuChirezi vachindoudzwa izvozvo chinzi nemunhu wacho kondakta wacho uripo dhenderi. Akambouya kuchipinda uko tikamudzingirira. Akabata mashamba. Akainda saka inyaya yeLuseni chinhu chatishungurudza. Vagari vewadi 6, 7, 8. Hatitofunga kuti vanofunga kuti kune vanhu. Vanotoona sekuti tiri mhuka. Mune munda wakakura sei? Ndine 6 hectares. Dzese idzodzo dzinenge dzakurimwa uswa kana zvikaramba zvakadaro? Ndo zviri kutotaurwa plus isu hatirarami neuswa kaisi. Munorarama sogamu handimati ndeyekubikisa doro here? Riripo remapfunde ratotorimawo vana Chigangarana, vana Chikwambo, Chimwa Muzamani, ndo mapfunde edu chaiwo iwawo. Ndo atotozva tichitorimawo nebusiness. Ndapasina kupindira kwaishe nechokwadi pasi pano taiona moto
government is adamant. The villagers will benefit. The investment is for their own good. Minister of State for Provincial Affairs, Ezra Chadzamira, told us. He accuses naysayers for peddling false information to agitate the villagers into spanning these amazing investment opportunities. Okay. Pamusoro pe Lucerne project iri kuChiredzi patiriko zvino nehurumende nevagari vari phase yeconsultation musure mainvestor anenge auya neprojects munharaunda. Saka project yeLucerne ine zvakawanda zvainobenefita Chiredzi. Takatarisira dunhu reChiredzi. Chekutanga ndechekuti dunhu reChiredzi idunhu rine nzara risina chikafu, asi vachichengeta zvekare mombe nembudzi. Mombe nembudzi dzavanochengeta zvipfuwo livestock yavo haina ufuro. Saka chekutanga ndicho chichavakudziridza izvozvo. Chechipiri chichavabetsera as outgrowers munzvimbo iyoyo, vachava vachirimavo Lucerne grass, vachiwana market yekutengesa, vachiwana forex inovabetsera munharaunda iyoyo. Ndichimwe chichavabetsera. Chechitatu vachabenefita zvekare as community. Investor unenge achirimira community on free basis, pasina muripo, ane a percentage inova ichabuda pamberi after the negotiation between the community and the investor, because inenge iri win-win situation. So currently matimukuita negotiations, what is the extent of the negotiations? Vari kufara here vanhu vacho iko? Yes, they are mixed reactions. Some because havasi kuziva kuti what does the project mean. Vamwe vane vakuziva kuti project inorevei, vamwe vasingazivi kuti project inorevei kwavari, because pane mixed feelings nekuda kwokuti vamwe vanoenda vachiexpressa zvisiri izvo pamaererano neproject, kuti vanhu vachaitwa displaced vachienda kune dzimwe nzvimbo havachabenefit. This is an agriculture sector, so the first beneficiary we-agriculture sector muridzi weimomo. It's not a dam construction. A dam construction is the one which displaces people, not agriculture sector. Agriculture sector is there to benefit the local community. So there is no one who is going to be moved away from the community. They are the first beneficiaries, all of them. So when you're saying no one is going to be moved from the community, I want you to clarify on that aspect, because what is being happening in Chilonga, they've got a settlement pattern which yakamira sekuti vanhu vanogara kwavanogara uko, then vane a grazing area, then vane a agriculture land. Saka kurova kuti vanhu vakagara vazvigadzika zviri a formal settlement. So there is no one who is going to be moved away. Vanouya investor unoenda ku agriculture land yagara iriko kudhara. That's the. What is the benefit of this investor in this? Because you spoke about the benefit of the community. Why is the investor interested in doing this? Every investor, if he is coming, it does mean it's business. That's why Zimbabwe is open for business. Yes. He's coming for business. But when you are coming for business, also there's a consideration for the local community, a win-win situation. Because as Zimbabweans, we are not there to disadvantage our community. We are there to promote and to develop. The country needs development for us to live in upper middle income economy by 2030. We can't achieve that whereby there is no development. So we need development. So in that development, we also need to look into the benefits of the community. Is the community benefiting? Is the country benefiting? Is also the investor benefiting? Because it's a win-win situation. There is no one who can come and pour his funds for nothing. Get out with nothing. Yeah. But what is the role that you are playing to ensure that that balance between investor and community relations are maintained? What we are going through, that's why I said we are on consultation period.
whereby we need to teach the community the goodness of the project, and also the community should put on paper their documentation, what they are expecting from the investor. Then we will take the documentation from the community and we take the documentation from the investor, we put together with the government, we see everyone should be benefiting. Thank you very much, Thank you. Honorable Minister, for your time. Thank you very I much. wish you the best of luck as you manage. Thank you, that transition. thank you. Government and the investor identified as Darren Kutsie are now declared enemies here. Even though village headman Velem says talking will make more sense. Come, let us reason together. But the land belongs to our ancestors. We can talk to you, says the headman. Kushushikana kunokonzeresa kuti tisanyatsogadzikana inhau yekuputirwa minda pasina nhaurirano. Takatarisa maererano nenyika yedu zvavakatidzidzisa vatungamiri vedu, vakati kutapedza kugoma. Saka zviri kutivhundutsa izvozvo zvakuti kutotirerutsa kuti ko chii chakuitika, isu tichiziva kuti tapiwa nyika yese kuti tinge isu vanhu vatemawo tichigara mune zvakanakawo. Painawo manje hatichaoni takagadzikana, takutohwa tichitovhunduka kuti vakutotibvisa vacho ndivanani. Izvo mapresident edu ndo akati garai mese munyika umu. Chatishamisa manje kumashure apa takanzi tinoofisa varungu mapurasi nenyika yose kuti isusu tiwane ivhu. Dho takagara riri ivhu redu revana veZimbabwe muAfrica, asi zvakazotishamisa ndezvokuti takazokaruka murungu atisvikira, tikamubvunzavo mune zvakanakawo, nhaiwe bhururu wabva kupi? Akati ndabva kune His Excellency. Ko uchibvavo ikokozve, ko wadinivo kuuyavo nemagwaro anoratidzavo? Akati haiwa, from His Excellency ndo vangondituma. From His Excellency papi pacho kuHarare. Alright, toimbokubvunzavo iwewe from His Excellency. Ko kumasvingovo kunana governor wambopindavo here? Akati handina kupinda. Ko muchiredzi? Akati handina kupinda, but ndakambotaura navo. Ko kukanzo chaiyo iri pedo nesu wadiniwo? Akati handina kupinda. Oshaya nebepa rinoratidza kuti from His Excellency rinoratidza kuti wakamboitawo munhu anorespektawo munyika, kungokaruka watoti bvu panapa patiri isusu. Ndiani munhu? Anonzi tongozva kuti Denderi weLuseni. Ko kunoku kwawazosvika kunoku wasvika sei? Akati haiwa, apa ndangobva ikoko direct, nokuti nzvimbo yacho ndakamboifamba. Isu hatizvizivi kuti wakamboifamba nguva inokuti hana kumboti consult. Ko zvawasvika panapa pauri nhasi unowu, ndiani pakati pevakuru oro angava mukomana wawawonavo kuti gogogoi, kana mukazoonawo sabhuku ndambodarika napanapo ndine basa randiri kuita? Hapana. Ndo zvativhundutsa vakuru izvozvo. Saka zvabva zvatora mwoyo yedu kuva vanhu vasingaratidziki munyika. Izvozvo zvabva zvatiratidza kuti saka isusu hatimbori vanhu munyika munomu. Ati you see, tikati kona iwe, ko dai kwakuri kuti iwewe zvatakusvikira tangopinda muyadhi mako, kukaruka tatoti vhu muyadhi mako, imi varongo munoziva mitemo, hamuzaiti fura here? Akati haiwa, ndaikwanisa kufura. Kusaka zvauri panapa tokuita sei? Sevanhu vatemavo nokuti wangopinda tokuitawo seiwo mumunda medu, kana nokuti hauna saka tokutakura tokukanda pasi pebridge here. Ipapo tasvika ipapo tichitaura naye, iye akaratidza kuti shuwa ndakanganisa.
kushawa kana 1 bepa rando kubva kuna his excellent kungouya nenhangiri nekambasi yake anoti ndo kwandiri kutora uko kushawa bepa wora anoti iriwo ndore example wekuti ndabvumirwa na president iyo izvozvo shuwa zvabva zvatibata munhu washi zviripo iko zvino isu tangomirira maconsultation ndo atiri kutarisira nokuti ivo vakuru vakati tichakupai vanhu vokuzotaurirana navo kana musingade hakuna munda unotorwa unless kana matiwo imivo munobvumavo vanogona kungoenderera mberi ndo zvavari kutaura but sezvo chirongwa chanzi chabva noku his excellent murungu ndozvativudza isu saka takuziva kuti chabva from our president zvakanaka kuita maconsultation nokuti kana vakasaita maconsultation hatizivi zvavari kufunga ngavavuye tivarambirewo isusu kuti hatidi kana kuri kubvuta voita zvekubvuta isu tadini taramba isusu pachedu hatidi nokuti hatichazivi kuti tingawana kupi nzvimbo yakasununguka sokuziva kwedu takuziva kuti nyika yese iyi yava nevanhu vatema vagaramo aiwa izvozvo hatidi toda kungowedzera tingosangana chete tisangane sevanhu vatema venyika yavo ndabva kwakati ndashawa nzvimbo chigarawana papapa manje kana varungu kana vachiuya vasauya pamusha pedu apa ngavawane pokupuhwa vaite mabusiness vanogona kuti vakira zvitoro tichivatengera vanogona kugadzira marodhi vachibhadharwa imomo ipo vhale musingafambi zvakanaka titori imomo yamunana nhangire mapurazi akawandisa tine nzvimbo dzakanzi nemapresident edu idzi nzvimbo idzi musambogara mapinda kana mapinda imomo zivai kuti muchadzoserwa kumusha kwenyu tozviziva izvozvo saka dzitoriko nzvimbo dzine vanhu vakaita musarinya varamba vachitopinda imomo saka imomo manje ndo tinotoencourage our government kuti kana zvichiita ngaitodzora ivavo vanhu vakapinda zvisina kuauthorizewa napresident vadzoke kwatiri kunoku ivava vana denderi vopinda ikoko. I'm one of the farmers in this area. My father is a village head. He is the one who is called Velemo. Velemo is an area in Chilonga, under Edmund Chilonga. So this is our land, where the government is saying they want to take this land and give it to Darren Kutsie and Paul Kruger, where they are said they want to grow lucerne. But the entire community and the population, we are saying we don't want that project. This is our inheritance. So the entire population is saying no to Darren Kutsie, no to lucerne project. We are tired of being shifted from one place to another, each and every time, because we once have a conversation with the Zimbabwe Human Rights Commission, who told us that this Darren Kutsie was once a farmer who had been shifted from his farmer in Mwenezi. He is a victim of land invasion. And they told us that he was saying he don't want to shift other people because he was once a victim of being shifted, because he was a victim whereby his farm was taken by the government, by the people. So once they take this land, then they give him our land. Change of leadership and political leadership will again tell us that when there is a change, then we can come and claim our land. We're going to say we need our land. Like what we did, we've been saying the white has taken our land in the 1890s. But this land invasion of 2000 was trying to correct the problem which was incurred by these white people by the time when they were in authority. But now we are saying we don't want the government to repeat the same thing. The government knows clearly that we don't want our land. We don't want with our land. If they want to give him land,
Why don't they give him the land which they took from him? Because of course, like us black people, we said, those white, they had those land. Why don't the government give them those lands? Because this one, it's not a farm. Yeah, so it's really, even the elders, the ancestors, they are angry about this one. And we are going to tell them, we are telling them each and every day. And a lot of things is going to happen to them. Whoever comes here, you should come once, not twice, not thrice. Because once you come twice, you are in for it, because we are telling them. Once they come, we tell them we are going, someone is coming. Especially those people who are against us. Because remember, they sing, they say Nehanda is a powerful ancestor. The same applies to our ancestors here. They are powerful. Once we tell them that this thing is against us, the power of our ancestors, is the same like the one they are singing each and every day about the Nehanda and the Kaguvi. But they want to take it as if our ancestors, they are foolish, they are blind, they can't protect their children. They protect us as Nehanda is doing. Despite the assurances, the Shangani are angry, warning they will summon the dead to fight for the battle of the living. A traditional ceremony is planned later in the month to hand over the burden to their spiritual fathers. To them, the dead are the final arbiters of disputes. They say the dead are an asset, treasured and revered, standing in the gap to defend their own against even guns or men in suits. These men driving SUVs and hiding behind the power of the law, made at their own wings, will have to first conquer the dead, the Chilonga community has said. Yeah, really, we are planning a big ceremony, what we call a kupahla. We are going to do the pathing here. I'm sure I've shown you some our graves there. We don't just get to those places while we are not angry, while we don't have a program. We get to those places where there is a program, where we are angry or where we are happy. That's where we approach our graves there. Because those graves, they are crucial. They are crucial places for us, because that's where we can, when we are happy, we go there. We teka mkombe le here. Mkombe ikhaye dzwala ibhahla iteka fole area. Toisa pass up. Zvikari zvevu zviya zvakapiswa zvikanaka zviya singaputsiki ndo matodira chi doro redu nendiro dzematanda ndo matodira chi doro redu. Isango la kuvulavula kwalawo hey ikarale ina kunengesana mbuhoko yachiniwa siku lakona lelo yale hoko la miti wakala yokuchichanisa emunenge yale. Saka no, we are saying totally the government yaita blunder. It made a big blunder, because no, if you look our tribe, you call some of them, you say it's a peace-loving people. Really, it is a peace-loving people. But once mango ita zvisina kunaka, apa government no payato zvidenhera, because mukaona government ichigona kuita zvose zvanga ichiita zviyazvo yanga rinyaya kuti yai respecta tradition echi evanhu. Pataveri apa apasisina kuti they are not respecting our tradition. So it is against the tradition. They were used to go to Mozambique. It was through these places. Nzvimbo dzino ndopavaidarika nadzo vachidzoka vachipiwa sadza nehuku vachiti hatidli dzondora, hatidli musoro, kwai derere no comrade havadli chiderere. Nhasi makutibata nerubokwe. Nzvimbo dzakakuchengetai. Mukatobvunza vana Chiwenga vava vakagona kurarama nekuda kunzvimbo dzinodzi. Muchanga nyange ukabata gumbo ukauraya. Even if you beat him like whatever the way you beat him, he won't tell you his truth, as long as the truth ichiraramisa vanhu vakawanda. Saka vanga vasingagoni kutaura kuti makomrade tamaona apa, because vaizviziva kuti toda kuti tisunungurwe isusu kubva muhunapwa hwevarungu. But today they come, they say, I know you are useless. We are the one who are in government, then tisu tine timba. So we are saying no, they can't exist for long kana vakaramba vachidaro, because mama ancestors vanasekuru vedu vanotoziva izvozvo kuti aiwazvo
Ndovanhu vatachengeta vasingagoni kuchengeta vana vedu. Ndopanganyakana mubhaibheri mukanyatsotarisa munatsoona kuti zvinonzi mumwe munhu akambochengeta mumwe munhu akazodla namambo nokuda kwekuti akarangarirwa nezvinhu zvakamboitwa navabereki vake. Saka the same applies with this problem. We are against this government program because nzvimbo iyi is cleared because it's a farming land. Each and every person has got his or her piece of land where he grows maize, sorghum. Basically here we grow sorghum. Saka we don't want with our land. We don't like. Atidi aizvilavi nendawo yamani yahina. But what is so special about this land that government wants? What's so special about this soil? Yeah, the government is not clear with us because ourselves we are saying this land is a rich soil. It's a black soil. We don't need fertilizer for us to grow this one. We don't need a lot of rain for us to grow crops. Just a minimum rainfall can make us a good harvest. We know that. Because if you look in 2017, a lot of 30-ton trucks were carrying this sorghum from our area here. There were a lot of them, more than 200 to 500. A lot of them were going to Chibuku, a lot of them were going to Ingwe. So we don't need someone's water here. We don't need someone's water. And to tell you the exact thing, the government won't succeed with this program. Really. Once there is no agreement with us, it won't succeed. They can put pressure, they're going to do whatever they want, but they won't manage to come to easy destination. Because you know, most of these people Shangaan, they are quiet most of the time. But if they start their grievances or their war in whatever they do it, or by words or by whatever, you won't win it. We know that one. So the government should not do that. Should not persist doing whatever the government is doing. And we don't like because we have somewhere to complain to. We don't complain to the government because we have seen that the government is not on our side. So we find an alternative for us to complain. Which one is to tell our ancestors? We don't tell anyone. We tell our ancestors, no, hey, these things they are doing something which is wrong for us. Ndapasina kupindira kwaishe echokwadi pasi pano taiona moto marongera vanoita wepanyika vanoda kudisi vamwe. Aitanga ukahlamara pachipiwa maCIO achisvika nemota dzisina manumber plate zvichinzi uyai munyorese maassets enyu nevanhu vamunochengeta. Ndobva tanyoresa. Hatina kuziva kuti zvii zviri kuda kuitika. Tava pakati pokunyoresa ndo vanozitotiudza kuti hapanoda kuzorimwa Luseni. Tikada kukakavara zvikanzi ukasanyoresai mhaka yani imhaka yako. Shure kwaizvozvo tikati isu hatitenderani nazvo. Ndobva padanwa masabhuku kuchiredzi masabhuku adanwa ndobva anzi ndamutoudza vanhu kuti panzvimbo yavariyo panoda kurimwa Luseni. Pane misha ichatamiswa, pane misha isingazotamiswi. Saka ndamutoudza vanhu kuti ndo zvoda kuitika. Saka isu manje tobva tati izvozvo handini hatiwirirani nazvo. Tataura kuti hatiwirirani nazvo ndo pakatanga musangano. Pakatanga kuuya VP pachironga pairrigation paya. Vice President waChiwenga. Vachiwenga akati izvozvo zvinofanirwa kungoitwa chete kana zvawiriranwa nevagari. Kana musina wirirana izvozvo hazviitwi zvokuti vanhu vatoregwe minda irimwe bundo. Saka tikati kana VP vataura saizvozvo zvinenge vatigonera isu hatizotenderani navo. Vakati tichatuma vakazoshayika vamushakabvu Perenzi Shiri na uyu Fortune Chasi na uyu Chadzamira na uyu welocal government uyu July Moyo. Ivavo vanhu ivavo newefinance ivavo vanhu ivavo ndovachakuzogara pasi nemasabhuku neutungamiriri hwenzvimbo nemapressure group kuitira kuti vataurirane kana vawirirana manje ndokuti pazoro kana pasina kuwirirana hapana kuwirirana. Asi hazvina kuita saizvozvo. Pakazosvika pakazouya mushakabvu Perenzi Shiri vakati no tokuzivisai kuti uko kuzhe toda kuti titore minda iri kuzheyo
tipe uyu Daniel Kutsiye. Daniel Kutsiye arime bundo remombe. Imiwo muchapuwa 5% secommunity. Isu tikati takatanga kurambirana ipapo. Kati ipo izvo zvatidi. Isu magariro takaita akanaka nekuti vabereki vedu pane pavakatamiswa kuTriangle, Hippo Valley, Malilangwe, Gonarezhou, nekuku kumaBalauta kwakatamiswa vanhu. Kuko kwakatamiswa vanhu kwacho hakuna zvakunobatsira nyika. Hakuna chinobudako. Saka ndinoda futi kuti tamisa matakaunganidzwa futi. Saka takatanga kurambirana ipapo. Zvikanzi no, tichatuma futi delegation kuti youya kuzotaurana nemi. Ndobva vadzoka. Ndio pakazotumwa vemastructures veZANU-PF. Pakauya uyu unonzi Aaron Baloyi, uyu Ailes Baloyi, na uyu Ndava uyu, na Jeffers Masosote, na uyu MP Masiya, na Gwanetsa, na uyu anonzi uyu Musikavanhu. Ndio vakazouya tikasangana paMutomani. Tikavaramirana navo tikati isu kunoku kwedu takagara zvakanaka. Uye kana iri nyaya yezvimwe izvi hatina dambudziko izvi. Isu kuti titi uswa kuda kuti murime uswa, isu hatidyi uswa isu. Tinodla mapfunde. Tichivaudza kuti nemagandanga paairwa hondo airarama nemapfunde egangara. Ndio aidyiwa nemagandanga panguva yehondo. Nokuti vaibva paMozambique vachipinda munomu vachiti vabereki tibikirei. Zvamakuda kutiita izvi makuda kutikanganisa. Pakati netswa neipapapo pakamboimbwawo nenziyo dzechivanhu chekwedu dzatoti ndedzehoko dziya dzinoimbwa kana vanhu vaenda kundochecheudzwa dziya. Nzvimbo dzakaimbwa ipapo nokuda kukurambirana. Hoko hoko Amerikai mashuri hoko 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 guyoku kana gwaimbwa manje tine takatoshatirwa zvokushatirwa zviya. Hakungoimbwi pose pose. Ipapo gwakaimbwa nokuti verudzi gwekedu kaona voimba guyoku chero kuri kurwa havachadzokeri kumashure, vanotopererapo. Saka vakaguimba vachiratidza kuti isu manje tasvika pakushatirwa. Nokuti gune mutemo gwawo guyoku gune mutemo hwarwo kuti gunoimba kana zvadini. Nekuti pane nzvimbo yakasarudzwa nevakuru vedu madzeteguru vamwe vakashayika kuti uku kana mavakuku ndo pamunoimba guyoku. Yaigara munomu. Ndio matakavaradzika parikova ipapa pashure pambijana apa. Ndio vamwari papapo. Ndio mavaigara imomo. Isu takatoberekerwa munomu. Vakatobviswa kupi kunonzi kuTriangle kwaMupapa. Isu tikatoberekerwa munomu. Ndio pandoziva ipapa kuti ndio pamusha imomo munomu. Ndikangobviswa munomu tikuona kuti ndine ndakatorasika. Handichazivi kuti kumusha kwacho kukava kupi. Nekuti ndakatoberekerwa apa ipapa ndo pandogara baba vangu ipapa ndo pakatiberekera ipapa. Ndikazokurawo ndiri munomu. Ndio pandakazokurawo ndikadzidziswa kurima naMudhara kuti kana uchida kuguta handinamboenda kubasa ini. Kana uchida kuguta shandira pamuvhu rima. Ndobva ndarima ndikagona kuroora mukadzi. Ndaroora mukadzi nemari yekurima. Ndobva ndazovakawo chimba icho chidangwaza ichochichi. Ndikati mukadzi wangu takuenderera mberi takutobudirira. Ndobva ndavakawo toilet iyo. Ndapedza izvozvo ndobva ndazoda handitsvakewo chokufamba fambisawo. Ndobva ndazotenga mota iyi. Ndapedza kutenga ndobva ndazotenga kombi. Iye zvino nokuda kwenhingirikiri kweinflation yakatogarawo pasivo. Ndobva ndazotenga futi kombi. Nekuda kwokurima handina kubasa kwandakamboenda. Saka apa tairima kotoni, mapfunde ndo zvirimwa zvatoshandisa. Ndo zvatoshandisa apa. Iri danga rangu remombe. Ndine mombe dzinokwana kuita ma50.
dzinogara mudanga umu. Dzimwe 30 ndakadzipfuwisa muvanhu. Ndakadzipfuwisa muvanhu kuvabatsira kuti vawane zvokurimisa. Dzimwe 30 vanenge vachichengeta vachirima nadzo 30 asi 50 dzirimo mudanga umu. Ndakabva pakurima. Ndakadziwana nekuda kwekurima. Handina baba kubasa kwandakaenda. Ndine vana vandinodzidzisa ndatarisira kuti ndikazotengesa chimombe ndichirima vana vangu vachaenda kupi kuchikoro. Mbudzi umo dziri 40 dzirimo mbudzi umo. Mbudzi idzodzo futi ndakadziwana pakubva pakurima. Nemadhongi ari mukati umo ndakamaona kubva pakurima. Handina chimwe chinhu chandinokwanisa kuwana zvokuti ndizve pachinhambo chokurima chete. Gore rino pamapfunde ndakatoita gonyeti almost 28 tons. Saka rori yakadhonza ipapapo ikaitoenda. Mari yacho haisati yauya ichiri kuDelta. Ikutonoswa nenyaya yekuti vandivhura maakaunti itai zvakati zvikawanda. Ndio zvino zvatononosa mari yacho. Ndikadai ndichitoti apa pakudliwa mafuta nenyaya yekurima. Ndio pei kana vasvika nguva dzino toti pei yasvika nekuti takuhora mari yemapfunde, takuhora mari yedonje. Zvemapfunde ndizvozvo. Takanzi nenhingirikiri patakarima tairima ma1-1. Ndobva pauya veDelta. Ndikati ndiri chairman weCOTCO. Ndiri chairman futi wegrupu reDelta. Saka ndinotungamira magrupu maviri. PaCOTCO takarima tikatengesa donje racho hatisati tapuhwa mari. Vakatora zvatova ne2 months vatora donje racho. Varikutononoka nemari yacho. Zvokutoti kwakutambudzika futi pamusha nenyaya yekuti ndikavabvunza kuti nyika haina mari kati handoo zvazoita ndokushandira nyika kwacho kana ichauya zvayo. Pagrupu remapfunde Delta ndiyo yakauya munomu ikatikumbira ikati taikumbira kuti mubatane mutirimire mapfunde ekuti tizondoita zvedoro tiri kuHarare. Saka ndobva tabatana. We are almost 10 pagrupu redu tichirima. Tichidaro manje tinenge tavakuti kana aibva tosanganisa masaga aya ivo vanotipa mainputs votipa maemti, then pamainputs vanozobatira mari yacho kana patotengesa. Saka tinounganidza pagore kana mvura yakanaya tinokwanisa kuita kana 10 magonyeti. Asi gore rino tinenge tangoita 2 rangu ini nerevamwe mapartners angu. Saka ndo zvataita chete nekuti mvura yacho haina kunyatso kudini kuna zvakanaka. Asi 310 zaizo tokwanisa kuti 10 magonyeti obuda. Mambotaura na MP wenyewe nenyaya MP takaita meeting naye tichimuudza kuti iwe MP unoona sei. Iye wairatidza sekuti hachifariri chirongwa chacho. Ndiye umwe waitiita kuti tiwane achitipa madirection ekuti tiwane kutaura neCouncil nekwaDA. Tichitokumbira kwemiwo zvamoda kutambisa vanhu kuti nzvimbo yacho ihuru inoda kubviswa vanhu. Ichitugamirwa na MP1 mawadi maviri, wadi 8 newadi 6. Saka vanhu chaivo mapopulation irimo ipapa kana chitaura mahouseholder almost kuma 10,000 mahouseholder muno. Asi tikataura population kuma 50,000 vanhu zvichireva nevana. Ndiri murimi wemuno, ndakaberekerwa muno 1975. Baba vangu vakaberekwa kwaMupapa, vakabva kwaMupapa 1963 vakauya kunoku kwaVilemu vakasvika vakazobereka Wini. I'm now 43 years ndiri muno ndaberekwa. Vana baba vangu vakatema minda vakandisira, inova ndiyo nhaka ndiri kutochengetawo nevana vangu. Saka ndomba ndiri kurima izvi. Saka chiri kundikasamadza ndechekuti tiri kunzwa vichinzi kunoko hakuna vanhu, hakurimiwi.
kana kuchinzi hakurimiwi, inini baba vangu vakashayika vasingashandi, ko vaindikurisa nei? Vaindikurisa nekurima muvhu irori randiri kutorima renhaka yandakasigwa nemadzitateguru angu. Saka zviri kutirwadza kuti ko kana kuchinzi kwakuda kurimiwa Luseni nekuti hakuna zviri kuitiwa, ko zvinofamba sei? Izvi ndakarima ndikatengesera JMB, ndikatengesa mafunde kuDelta, ndikatengesa mafunde kuIngwebu. Saka zvoreva kuti tine chokuita nevhu irori. Saka kana zvichinzi hatisi kurima, handisi kunzwisisa kuti zvinofamba sei. Handitendi, handina muono kuti tine chingatibatsira ipapo, nokuti zvizhinji zvakavimbiswa kubva kare zvichinzi tichazokuitirai zvakati, zvinotaurwa but hazvibudi. Asi mukutaurwa zvinotaurwa chako chaiko, hande pakuti tizvione, hatizvioni. Hatisina trust, takatoruza trust. Saka hamene kuti chii chaicho chazvizvazvo. Munoona kuti nzvimbo inei tinovavhotera excellent zvakanaka, and nzvimbo ino vari kunyatsokuziva nokuivimba kuti vanohwina nesu, but kana vakuuya vachitidayo shuwa vanotichungurudzira uchiwo, nokuti shuwa tiri kurwadziwa. Hatina chavimba kuti chichatibatsira. Chinotibatsira sinorarama nemvura yemudenga. Kunyange mvura ikati shoma, tinowana nepatinowana napo, topinza vana vedu chikoro, toraramisa mhuri yedu zvichienda mberi. Andi muri kuona kuti dzimba dzamuri kuona zvese zvamuri kutaridza zvinobva muvhu. Hatisi kushanda muno mwizi, hatizivi kunonzi kubasa, kuipo vhaliyo iri papadhuze hatiindi, asi tinongorima, asi tinongoguta. Handinopanzisa baba. Saka dematiregawo, chikumbiro chedu chiri kuti dematiregawo. Munomu takawandisa, nzvimbo ino yeward 6 takawandisa. Izvezvi vamwe havasisina havana pokurima pakatokwana, nokuti takatowanda. Saka handioni kuti tichizobatsirwa tose kana pakauya chirongwa chakadai chakaita sechi. Hapana. Izvozvi ini ndikarima ndikaona zvisaga zvangu zvandowana, ndinogona kubatsirawo kana asina kurima. Wakasvikawo pandira kati ndoda kutengawo zvisaga kuti 10 bags kuti 10, ndinomutengesera. Uye mafunde atorima ari kundogadzira doro ramunonwa vanomwa doro ikoko, mapines chichi zvese zvinobva mumunda matiri kurima. Kutaura kwandiri kuita magonyeti akatobuda kuvhiki rakatopera irori, ari kuuya achitotsenga mapfunde munhu. Amunoona achitodarika uchienda kuna Harare achienda kupi, anobva kuno. Ino kana muchiti kuno kwakuna vanhu, kuno kwakurimiwa, ko vari kuzvisenga kupi? Zviri kurimwa nemhuka ugonere zhou here kana zviri kurimwa nevanhu? Hamuoni kuti kutirwadzisa ikokoko kunotiisa kuti tifunge kuti saka kuno kwatirangariri kuti hatisi vanhu. Alright, ameno hatinzwisisi kuti motidawo panguva dzakaita sedzekuvhota here, ndo pamotirangarira poga here. Garai muchitirangarirawo, tiri vanhu venyu excellent, munopahwisa ivavo. Tinzwireiwo tsitsi, tiri vana venyu, tiri varimi vakatokwana nezvitupa tinazvo zvokutorima. Hatishandi, mukatarisa hatitoendi kubasa, but vana vedu vari kurima munomu, vari kudzidziswa nemari yokurima. Handimozoona izvozvo tiri kutambudza kuti mauvheti munomu medu akawandisa, asi hapana kana hwane akambowanawo chidimbu chemundawo. Izvi zviri kunzi toda kutora futi Luseni. Ko vanhu ava vamuri kuda kuti kana Luseni yachona toda kubvunza kuti kana vauya kuzorima Luseni yachona vanhu vachavaita sei? 1 2 kana vatora Luseni yachona enzvimbo yekuti vadzvare Luseni, vanhu tinenge takuzoita chii? Tinenge takugara here? Tine ng'ombe, hatina mafuro. Nzvimbo inoyi inzvimbo ine vanhu kwese kudai, yakasaitwa chii? Kuti ndo mafuro eng'ombe hakuna, futi takangomanidzirana. Uku ndo kumunda kwatoti kana tarima nguva dzemashanga ng'ombe dzoenda kupi? Dzoenda kundofura ikoko. Saka alright, kana makutora kuti murime Luseni, ng'ombe dzoenda kupi? Togara nadzo pano, todzichengeta sei? Toita sei? Mune matiuraya, mune musingachadi kuti dini tirarame. Mapona baba, hatisina kutorarama sei? Kutaura kwandiri kuita, ndiri kutaura ndakamirira vanhu vese zvichembere neharahwa zvese vari kuti Luseni hatitombotoidi.
zvatakakura tiri ndo zvatakatojaira, ndo zvatiri kutoita, ndo zvinototipa upenyu. Zvakatonaka zvakatodaro. Hatina chimwe chatingati toyemura kuti mutibatsire. Tongonditi Mwari kana vati dene Mwari vakatibatsira nekunaya kwemvura. Kana mvura ikanaya tinodya tichiguta. Hatina kana problem. Yatoti zvakati zvikatikumbira zvakatibatsire zvakati tikutoti kana kuri kuti muri kuona sokuti tiri kunetsa tichiti tonzwa nzara nenyaya yemwedzi kuti dzimwe nguva tinobatsirwa nemadhona yes kana auyawo anenge auya kuzotibatsira hatirambi asi pachedu toga tinozvikwanisa. That's why chiti Luseni akuno kwaaya hatidi nokuti takakwana isu takakwana mati Luseni bodo bodo hatidi takatokwana nemafunde edu nokuti andimoona kuno kuti tine kambani yeDelta, tine kambani yeIngwevu vanotipa mbeu dzavo tovarimira pedzezo tozovatengesera votitengera. Delta zvakare ndizvo zvavanoita, vanotipa mbeu dzavo tovarimira vozotitengera. Vana JMB vanongozotenga mafunde edu tinovatengesera zvakare. Andimozwana saka chakashata chii kana kwakuchinzi zvinhu zvachona izvozvo ndizvokuti ndizogara pasi kuti varimi we tine mbeu dzedu idzi dzakaita sana Luseni mamadi kuti murime mozotitengesera. Mambonzwawo pfungwa dzedu kuti tinozvidawo here kana kuti hatizvidi. Kana kwakuri kuti murutedza kuti zvido zvedu maizonzwa kuti Luseni hatidi matongogara magara pasi. Saka izvi takuzoona kuti zvava zvinhu zvokungomanikidza kuti saka chero magara edu hatisina kusungunuka takutongogara tichingosla kuti saka taita se tine dzimba dzatakavaka nemugodhi nekuchera zvese tapedza zvese munhu waperera kuti papa ndaperera. Izvi makuya muchiti Luseni saka zvoreva kuti todini manje ndapasina kupindira kwaishe echokwadi pasi pano taiona Minister Moyo and the new Agriculture Minister Anxious Masuku spoke on the deal, saying it will help in the attainment of Vision 2030, a middle-class economy for all. My question is directed to the Minister of Local Housing in relation to the livestock program. It's for the agriculture. You are running away from the Minister of Agriculture. I know he's involved. There's a issue in Chilonga where there is an attempt to grow Lucerne grass for livestock. And when we were there recently, they said that you were aware of it. This is why I directed it to you, Minister. I understand that there's an investor who wants to come and ensure that they grow Lucerne grass in Chilonga and Chiredzi and improve livestock and quality. Would you care to explain on that issue, Minister? Okay, thank you very much, Chief Secretary, and thank you once again, Blessed. I will have the Minister of Agriculture talk to your question, and also if Honorable July Moyo can just come in later. Thank you, Honorable Minister of Agriculture. Okay, all right. All right. Thank you, Chairman, and thank you, Blessed, for asking that question. The development of Chilonga area is in two parts. The rehabilitation of the irrigation scheme that has been dormant for the last 13 years, and we have just revived it. And the agriculture aspect of it is obviously the responsibility of the minister who can explain what is happening. Then there is the second part where a developer wants to do irrigation for Lucerne. And again, the minister will talk about the importance of that development. But where I am involved as Minister of Local Government is wherever we have irrigation schemes in the communal areas. The Communal Lands Act requires us to designate that irrigation scheme through the President so that irrigation can take place. And that irrigation which is planned for Chilonga, there is a social impact assessment that has been done to see if there are going to be displaced people from that development
and we don't think that they are going to be displaced. In fact, using the strategy that has been applied in other parts of the country, especially in Middle South and Chisumbache area, we think that the population there will benefit, because as the Lucerne is grown, for what the minister can explain in terms of these livestock production systems, the communal people will be allowed to have at least half a hectare, which is irrigated by the investor per se, concerned. So for an area which is very dry, if you are given irrigation perennially for half a hectare, what we have seen in Sumbaje, it changes the lives of our people. And this is what is intended to happen, is to change the lives of the people of that area. They might not grow Lucerne themselves, but the irrigation will afford them to grow whatever they want. And if they grow Lucerne, it is to support the bigger picture of growing Lucerne. But as has happened in Sumbaje, instead of growing sugarcane, they grow 3 crops a year. And we hope that given the temperatures there, the people in Chilonga will end up doing the same. So that is the part I can explain, that we don't disadvantage our people. We make sure that the people benefit from the enterprises that will take place in that area, and we designate it in terms of the Communal Lands Act that it has become an irrigation area, and the rest will leave it to the Minister of Lands to develop. Thank you, Honorable. Okay, thank you very much, Honorable Julaimo. Now to the Minister of Agriculture on the livestock plan. Thank you, Honorable Minister. In terms of the broader scheme of events, the agricultural transformation strategy is one of its key elements, the livestock growth plan. And in that livestock growth plan, we realize that the 3 biggest impediments to running livestock as a business, especially in communal areas where we keep livestock for other issues, is that there are poor pastures, the disease havoc, especially January disease. Over 200,000 cattle have been lost between January and June 2020 already. And we also realize that because of inbreeding, our cattle have especially become increasingly smaller. So the interventions brought about by this livestock growth plan are to reverse that insalubrious situation. And we envisage growing from about $958 million worth of livestock to $1.9 billion in the next 5 years. And the pasture aspect is critical, especially because 90% of the livestock in the country is in the smallholder sector. So for them to move out of poverty and to contribute meaningfully towards the journey to become a middle-income economy, it is an imperative that we afford them the opportunity to access quality feed. And Chilonga is just one example of the many that we're going to do. We're going to look at along the major rivers to create green belts, for example. 1 kilometer on either side. We are going to look at dedicated irrigation schemes. We're going to be rehabilitating the boreholes, tip tanks. We are going to be partnering with development partners to do so much more. So this is just an example of our intervention in the southeastern part of the country to empower the local communities, especially because in that area they are a cattle breeding community. There are 2 schemes, in fact. The first one is a 6,000 hectare proposed Lucerne project, and the other one is a 3,000 hectare one. Both are going to be integrated into a master plan, which will feed from the Chugwe Mukosi Dam, where we possibly will be able to irrigate upwards of 25,000 hectares. And with the regulator coming on board, that area will be developed in a very, very special way to the green belt and to benefit farmers. Thank you very much. Thank you very much, Honorable Minister Dr. Masuka. This project, if managed well, will turn Chilonga into a green belt, transforming life and changing fortunes.
Government through local government minister July Moyo said the community will not be moved, but will be allowed to keep 5% of their land while the rest goes to grass farming and cattle ranching for their benefit. The explanation from government, while sounding sweet, the community is unhappy because of years of mistrust between government and the citizens. The hesitation to embrace the deal and animosity against it is understandable. We have been lied to a lot. Never again. That is the message coming out from Chilonga. Leave our land, the Shangani have declared in a war cry. Sorghum is the mainstay of this economy. Kids have been raised to university on the back of hard work by women who toil these fields. The crop and its benefits are so obvious. Cars, tractors, and livestock are part of the Chilonga community. Those who come from this area are content with the life they live and don't have any dreams or imagination of anything considered better by men. Mothers, sisters, and aunts added their voice. The pain and the fear of the unknown, which is evident in their eyes, betrays the burden in their heart. Government is adamant. The villagers will benefit. The investment is for their own good. Minister of State for Provincial Affairs, Ezra Chadzamira, told us. He accuses naysayers for peddling false information to agitate the villagers into spanning these amazing investment opportunities. Despite the assurances, the Shangani are angry, warning they will summon the dead to fight for the battle of the living. A traditional ceremony is planned later in the month to hand over the burden to their spiritual fathers. To them, the dead are the final arbiters of disputes. They say the dead are an asset, treasured and revered, standing in the gap to defend their own against even guns or men in suits. These men driving SUVs and hiding behind the power of the law, made at their own whims, will have to first conquer the dead, the Chilonga community has said. Government and the investor identified as Darren Kutsie are now declared enemies here, even though village headman Velem says talking will make more sense. Come, let us reason together. But the land belongs to our ancestors. We can talk to you, says the headman. Minister Moyo and the new agriculture minister, Anxious Masuku, spoke on the deal, saying it will help in the attainment of Vision 2030, a middle-class economy for all. Development, while being the only step forward, brings with it understandable and undesirable effects, some of which are forced displacements. And when not managed well, those displaced benefit the least or are actually neglected. Those with well-fed bellies, deep pockets, use their power and connection to grab resources in the name of investment. The more they take, the better fed their kith and kin are, the poorer the rest of the people become. The poor say they have just had enough of this, and are saying it's time big money keeps their pockets shut. Mashingo Center for Research, Advocacy and Development, MACRAD, documenting and detailing the conflict between government and the Shangani tribe, has called for an effective grievance redress and feedback mechanism. The aim is to ensure that development benefits those in the areas that are being developed.
and not further those in power and influence of the developed at the expense of the inhabitants. The well-fed, the powerful, the rich must always be conscious of ensuring that the rights of the poor, the struggling, and the not so well educated are protected as enshrined in the Constitution, which protects fair treatment of all by government through fair administrative justice. The Chilonga Grass Project presents government with an opportunity to ensure that it is not the government of the rich, but it is the government of the people, and that the voices of the minority will be heard and protected. Blessed Mhlanga, Heart and Soul TV, Chilonga, Chiredzi. Dapasina kupindira kwaishe nechokwadi pasi pano taiona moto marongera vanoita wepanyika vanoda kudisu vamwe tioneswe moto. Dapasina kupindira kwaishe nechokwadi pasi pano taiona